Mamkase. Kwa uri kudai parapa? Ndafurwa naShedi. Akarara pakauchi pake. Saka iwe wauya kuzodii? Ndangoya ngosita follow up. Handi makati zvonizo muchandifonera. Ndaona munozofona saka ndatoti ndiuya hangu ndotongoita zviku yangu ndega ndobvunza kuti mazodii. Manje nhasi it's a bad day. What happened? You look low. Tell me what happened. Kwa kuona kuchema pepa unonyatsozvifambisa sei? Kinini? Actually, I have a dad in my life, so I don't come for the but he's not here. You can tell me what happened. And we can see what we can do about it. Ndaputiwa bag rangu rine everything, rine mari and all my documents nchu yako. Oh my god. I'm very sorry. So in internet I know to breathe in, breathe out. That's day. 1, 2, 3, go. How are you feeling now? Yo, what's going on? Avirwa property. Oh my god. How to see a homicide? What's that? Thanks. Koma. Where? Mira ze. Ayo bolado. Escan baby. Enda karwa serious oda. Avirwa stationary. Abira stationary. Yo mwaneyo. Asune mental disorder kan. Wamboti property izvo zvako stationary. Mubvunzeka. Naiwonge. Shit. In background. Iro begi. Saka yozve That's very specific. Indatochera kuti stationary yacho ndei yabirwa. Anyways, mire tuni. Tikuitire my investigations. Sisongai. Mabiro handbag. Ndivyo kale handbag ring. You sure the bag black? Rine serial number. Serial number pa bag iri. Wow. Imagine. Station tikapinda takurwa my investigation. Totsvana sindri pa flea market. Kozi reri redu. Kozi mbavha dzonotengesa masini mumbari. Saka toida kutoriteera kusvika ikoko. Mamune chimukati. Mune wallet nema documents angu. Ma documents type ipi? Information inodiwa pa my investigation. Tokunaona bag risiri patakafanana. Tichida zvinhu zviri mukati. Mune chitupa nepassport. Stari pachitupa ndiri kuti chi. Wangai kana yawo man. You're being too harsh on it. Ashipi. Kuri pa passport ndori pachitupa. It might be different. Pamwe chitupa chisi chake kana passport yesi yake. Nyora kuti wangai. Andi ndi pepe wangu ndirukudza. Ko wallet mamune mari. 200. 200 zigi. Mbavha yapinda kifi. Alright. Anyways, samira phone erika angu bad boy. Iwe bag ukuri darinyo. Chero nasi. Kana izvezvi handi bag kana munhu atibirwa bag ranenge achida kutorishandisa. Munhu bag rakanenge achitorida like yesterday. Alright. Let me call Uncle Bad Boy. The private investigator. Hapana zvaasingazivi. Zvese. Nanti nawo Uncle Bad Boy usiu team. Mira. Uyu. Ndakambokutaurira. Yo, hello uncle. Maita sei? Pane bag karashaika pageto. Pane mwana abiwa bag mona za geographed. Mrendi kupei ma specs. Ka shoulder bag ke black. Mukati mamune chitupa. Chakanzi vongai. Passport. Then passport futi yakanzi vongai. Then hanzi ne 200 zig. Msadaro wangu. Shit. Hanzi mazuva guys, aminoti mari inowanike. But zvimwe zvinangu asauzviwana but mari haiwanike. Uncle Bad Boy, kana 10 zig chaichai mugona kuiwana. Pa 200 zig mbavha yatora zvese. Shit. Sorry guys. Hanzi zvimwe ndikwanisa kuzviwana but mari. Alright, anyways, haisinyaya. Ma details ndo akakosha Uncle Bad Boy. Uncle. Tokupei mari kamaunza bag. Uncle ari kuramba. Hanzi kuti nditange paruda deposit ye 66. Let me handle that for you. Here. You can deposit. Thank you. Moita kuti bag remunhu richidzoka.
Uncle Bad Boy, izvo zvanzi tine 20 zig deposit. Masango maplex. Ndoiripo. Akuramba ka. Mupi mudzo ndoiripo. Hello? Hanzi pane 20 zig. Hanzi muda big renye rauta musikuda. Koma, ande munoda lele. Prana machi lele. Obviously ande yangu. Kasaka tropa imari. Nekunobvotarisa homwe yangu unoputikirwa kana ndiri kubuditsa magrenade. Ayoma. Uncle Bad Boy. Mari apa ground. Mari ndapiwa ndatoisa mudhayari ratonyorera makesi edu aya. Iri bo Uncle Bad Boy. Saka big moro wana nguwa 3 hours. Kwa mkwanisiri kuita kumuva faster Uncle Bad Boy nema connections yenyaya yeku FBI neku Interpol. Mwana big in 1 hour. Bo, saka tura time 3 hours dzacho bo. Bo. Votaronge une pamuri kutongonotora bag kudaira kuti nekudzoka. Andi bag rinoda kutotsvagwa. Ane ma links ka Facebook. Zvekuti angabva atoti pa 1 hour anenge atofamba ngoita unga ringonotora nekudzoka. Aiyo azoti 3 hours. Nayo man. Iyo problem yako ikuti unoziya zvese. Memanjani ngawe sisongai. Stop worrying. Demura wangu matubaya pa post matanga kutoshanda. Big rikuya memanje. Tondo wari bebe wangu handozvo ndabhadhara. Usatye bag rinouya. Handika. Asi ndoziva kuti kana hasha dzakakuwandira maybe unenge uchida shota rekuchemera. Unouya don't worry it's okay. Nkoma matosimba here zvobva matorowa ma-highs and lows nekamwana muna mune matamkonde wangu kane mukubirwa 20 naye andoona kuti apa tiri kutosimbisa kuti bhegi ridese ridzoke chandokudira ako kumhanya-mhanya unomhanya-mhanya 3x kozoita sewauya nemazai mazai nasindasiya mfano wangu ndopo wakuurayira bhizinesi wakumira nechinhu 1 ko murungu akati this time hakuna pei mazai anokujega mfano wangu unouya patinorova pepe tikati zai 3 iwayo muriwo padhino wakutonotenga muriwo waizi don't worry about that mkoma ina man of influence padhino kunoona 200 zig kosiswa ngai ngatite katitange maflyers afa tiposte kapa page re 10 cd ndo basa rangu apa tipafair chaipo ndatimboconcentrate nebasa bozi murungu anogona kusvika tikangoramba takagara so zvakuita kunge tine kameeting katikuita over the issue yebhegi bhegi rikudzoka richadzoka tabhadhara ndatichidzokere pamapositions edu iwoita zvekuti udai zeda ari kuita seiko apedza kutsvaire ndaita zvekuti murungu asvike zvinhu zvese zvapo ongaida tiite basa project yanezuro yevanhudzi vari kuuya vachida kunika yatididi ko makazoti kudini konenge yangu ndandayozoconfirm amuna uzofona makati muchandifonera manje taigofona nepaiko iwo mbavha dzacho dziri kudai so pano katakazosara pakuridzwa futi it's okay don't mind about that aizvozvo ndezvimwe ndatovinga ngushamwari yangu iyi handika your friends right unotsvaga best friend yangu I didn't know she's my best friend this one makwave ko uya kainbox timbotaura okay young lady let me come over there okay ndine nyaya yangu ka ndilingisa kana we are the right person for now wise I'm a man of many links so do basa ripana unongonicheka ringoni nani sinchigara kadisi na don't worry about that sure. So anyways badara agent fee 66 nawe izvozvo zvandina mai andiona kuti ndabvobudisa imwe so zvandigaiti kana ndatambira first salary ndouya ndokupa ndokukamera ka 50 andika let me think about it sadaro kokasazonibhadhara tinokubhadhara shuwa ndinyepeni ndimwana bo hai isu ngatidai so ndombotanga ndakutrust saka for this month ndokupinza basa next month ati this month obhadhara deposit ndikumbodana nefriend yangu kozi iri kutsvaga chii tsvaga baby ndiani the model shasha yangu anza bad boy unokwaya naye kaipai muchiita kwamaudishenze that guy ndiaka consult ndichemi unoziva kamudzingiro kakaitwa ngomuna inga nemamhepo chete
But don't worry, for sake of monkey, ndozama. But handizodizosononokera undoona pandabvonye bronzi nchazofonera sa unozofona ukandinyephera utangodana naye ukangondinyephera sikokucheme I'm too emotional, don't mind it. Alright, siya namba dzako aukhuli sisonga ikandiroka peni 077 33 33 kana kuti 33 33 zvinhu zviri simple wakaona basa seko usingabati zvinopini zvenyezvi chakutengera mumwe kandatambira. Alright. Saka andikuona dhuru kuraiti kwangu ukarivhura wobuda gate handiti wobuda gate botina right womira papa pastopi papa pane kombi inogara maraini kwenyu ichaya chikutoro uenda kumba wasvika kumba kwenyu ungoita zvonikuita then wait for my call. Okay. Thank you. Nice to meet you. Ndatomuzofana kunodai. Wasokasire. Bye bye. Sister Ongai. Ita bipi kweka frienda? Ubvunza nini? Ani ndiongori muinbox naye. 3x. Wanakiwa. Uyu uchatsvagwa ndiri kutaurira. Pakaipa nemashandiro ataita ndakutokwata kamufanaka ndikatrusteka rongedza mari pakanaka muchembera anogona kuuya. Akauya mari iyo inofanira kunge yakangokwana yakabatana yakadaro. But mazuva ese dai achiramba akadaiwo dai tiri kavhati. Mushini wacho mazuva unooneka slow kauri kuita these past 2 days kungoita slow dzimwe iri kungondibowa. Akaudza murungu. Runonoka kuedita manzvirandro ndambofunga kuti space but ndaclear space yacho. Mkoma. Sore zvoindoita ngesendi kuita makuwa. Mati mushini wenyu kuita sei? Kwewo makuwa ndoapo zvemakwaro. Tokuziya kaya. Mati mushini kuita sei? Uneka slow kamwe kauri kuita so. Apa wane 2 days uchidaro sana nchimbogaira kuti pamwe space but now ndabva kuclear ka. But manje haisi kuita sei? Iri kutongoramba ichidraga ichita slow. Iyi common problem. Sini rinenge radhakwa maramu. Mambo machekera. Ramu ndasinombobvira ndacheka. Ndatombogaira ngoti zvese bo. Anofa, anotsva marama. Zvoti kana muchimada ndilingeni tokupai basa mutoro wa fast. Kana wati ramu zveshuwa. Pamwe ameno but nekuti mushini wacho ipapa uri kunonoka zvine zvakubhowa kuedita. Mama mukumtrustero. Maimbo kuchekerai kuti mukumanga kuna munhu ane rama iri padhuze. Sandiko kabhuka mbobudisa kuchaipa ya. Ari padhuze ko. Ango bad boy ane maramu. Saka utaura kuti zvese anenge anazvo bad boy. Hapana chaanenge asina. Iwe unozoti iwe uya achatsvagwa. Achatunzira mapurisa panapa. Ticharowa necrossfire. Tikaendwa nesu tese. Muchembera akauya panapa. Achandipinzisa bhizu. Ndakutodemba kuti chandakasimbisa kuti apinde basa panapa. Ndiri riri basic legal. Alright, it's okay. Ndikurida nekuti pakuedita pacho ndamboya naro tonjimbomufonera tinzwa right. Sasa ndafona zvakamira sei? Kumira sei pakudiko nayo man. Ungondipa 60 zig toita deal. Wangu. Uwe 60 zig man. Chimwe isi takambokubhadharisawo chi? Pandakakupinza basa wakambondipawo kana mbichana. Mamure chikwereki 7 zvemasai. Alright, haadi kuona mari. Ndakuti chengeta mari ye ndo yanga achitoplan. Haudi kuona patinoti taitawo mari tashanda kuti tifadze murungu wedu. Iwe wakuda kutofadzwa newe pa uri murungu wedu erewo. Ukada mari uchida dai uri mukadzi wakamitiswa iwe ndiri kutaurira. Legati ndatingomupei mushini uningirini. Une change. Udzoke ne change yangu. 40 zig yangu ndikuiziya. Ibongo nyora kuti 40 zig.
ukasava ne40 zigi yedu kana patiri kunetsa ukutauri ubva uya nemazana. Yo, watagwan me brother. Yes naye. Pamukoyana kane bag relele pepe. Mushike ne maramu ma 16 gig. Yeah man. Akatomirirwa. Deposit ndapiwa ndatoisa pakanaka. Then mubva mauya ne 40 zig change kakoza ndipa yakabatana. No problem my brother. Yeah, we'll link up soon. Then tubataita ka fix and supply. Koza unachonika kugaira unokachiti size am trade but atakura msiti sema robots katina zvatisingaziye izvo. Yes naya. Link up brother. Pasi ndipana pakuita unge pakutwa zvinhu zvakawanda wanda unoziva. Zvatinoita panapa zvakutoita unge patone zvimwe zvisiri izvozvo. Kokumba appreciate kuti ndogana madhiri. But uri kuzvinyanya wanga. Sati boy. Chimboita toni takupa mukana wacho itai. GPS yemuruwa yadhakwa. Vakaisa 10 apa rudi yafanaita 90 degrees yakatina kuenda kumarobots. But yakateneswa ne 47 degrees. Makwapi. Takutadzire. Zuva ranga radoka zvakanaka wani. Ezvine zvinguva 3:10. Ringa ratodoka zvakanaka. Takutadzire. GPS kudi yaita sei GPS? Exactly. Zvese hapana chaunenge usingade kukondema nekunzwisisa nekuda kunzi unochizivisisa. Kana wanoita enda hako kumba. It's okay. Unongotaura kuti ndiri kukumbira umboenda kumba nhasi. Tikuziva kuti une pamwe zvawo zvakunonokera. Nayo man. GPS kudi kwacho. Uyu. Vamwe ndezvebasa hatishande nemafube dziri varipo maselepo aripo mamodheu aripo hatiperi sisipo zvinopera seiko kana lele tisipo toramba tichishanda kosi tine chipo Kona izid. Hanziko mazvetera. A mistake. Mistaking ndisha kiki baby. Nyaya yekuti ndine stress ndosaka ndazviita weti. Stress yefuti. Mukwabaka nditorera futi yangu paachade kudzoka nayo. Alright. Ndokwanisa unotorera kwayari. Tinobva taita couple content yedu yega. Unotanga wapiwa. Yawoni. Ndonetora. Unotanga wanomunyengerero kwauya nayo. Ndakaya nayo tobva taita content yedu shi. Unotanga wauya nayo. Sure. Diko. Tanga waenda noko. Ngandomunyengerera. iri panew school patensida shandetiritu vamwe ndezvebasa hatishande nemafube dziri varipo maselepo aripo mamodheu aripo Model. Samondrongerewa. Mamafunga vitiri. Ameno yudo ichiro. Inini ndoda futi yasede. Futi yasede. Futi yasede widiyo. Nedhizi yandoda. Ndio. Futi ndagona kukupai. But zvipari trick. Kosi futi takaishipa kudzokera USA. Iri kudiwa neInterpol. But still kurunzi kazodzoka. Unondiitiro favor. Taratinda. Ndokugachidza kashamwari yangu. Shamwari yako hivi futi. Shasha yangu kaya makaya nayo kumauditions. Model. Muniane ma links. Paniyo motor's appearance. Wanakatako. Saka boga. Yeah man. Yeah. Saka ufa big oya nare. Big ndo yana. Po big ndiri kalida. Waziya daily ari ndakauya kuma auditions. Yeah man. Ndiko kake kundibukira. Andozvoona manje. Siswe ndambokudze topenyu vhiri rinotendere. Maita lake zvenyuti maburitsa ma. Afana ndipa iri 100 zig. But anyways. Makwa. Deposit. Wangu. Zvotoro pane vana vanotoita tiri banzi. Anyways. But usazondifara. Kora murangu. Oh.
Era wangopiwa dzese. Nanapiwa dzese. Yebo. Katsika. Iyo, andi makati fix and supply. Ari kufixa, usamanyire munhu. Bad boy. Ko 200 zigenge Medbag. Wewanira. Ndati timu racho baba anga ari mawana. Vachitsoma baba. Vachitse win kwavari. Madocuments ndo akakosha. Handati ndazowa mani. Unoziva kuti ndakarowa ma-athletes. Unoziva kuti ndaisvika kuneshi. Eziva. Nemasports. Anyways, ndakati pills. Show mabude. Kwakuyenda. Ndiro we 16. Yeah. Ndiro. Saka sota ya man. Andi watinenge isa drag inenge yakurwa faster madiripo. Bad boy. Waudze. Ndikaudza mfunga ndikunyepa. Uri kudityira. Sota ye. Unobva magara patiri kudoitira basa. Kongo wataura kuti wauda kuisa wakuda kunikirina kuisa ramu raje nayo man. Munotaura ka. Mai mukaita kunge muda kundimhanyisa Sister nisimuka ndotari pambira. Anoda kushandira. Unoshanda sei kuyo mishini isikushanda? Agoste kuenda baba. Ndine ndoshandawo mina. Mira ndikubatsire pano. Yokula. Fambe. Makwabe zvinhu zvedu tikuziva kuti asiya zvakaita sei. Usabate mumadhirowa musirimo muneni makwabe. Madhirowa usatora mari. Madhirowa usabate madhirowa. Bora wangu niko rimo mu office. Ndo panoshandira apa most of the times. Saka uri nanchi. Tangira baba. Kwa kuvura keyboard. Iri pa new school. But you wasa usiboyo. Wakudza wonge kuti chi. Wewe waimubvunzire. Ukona kana chitokudza masina. Nechida kuti woziye zviri kuitika ungoonera. Mafeva ndechitokuitira. But wewe wasi wakumhanya wakunobvunza munhu. China. But anyways, unoziva kuti une kamwe kakuwanda kandonyatsoda so. Ndichinyatsoimagina tiri paipai pamakomoyo pamutara. Tapedze kudzika Christmas pass. Ndinewe chibogaya. Was. Ndiko mnatandiziba kuti baby renyu ndiwo guys. Wongai baby rangu papiko. Wongai kana kachitongonditsomawo zvako but ndokarambira dzungu rako rero. Kane dzungu kamwana kayaka. Iwo hauzvionera. Sadoti sobe. Ndokutaurira zve. Iwo ungazvikombena wongai. Of course I wouldn't compare myself na ibe then. Icho chakutevhera chinotaura chirungu ina chandofarira ndobva ndazwe kuda futi. Vaisa kurambe ndichitaura newe waso. Vanhu. Ndoita dai wangu uri murume ndiri musikana dai ndakakutizira kare. Weza aone kamwe kakubhuya kandozwe kufarire dai. Itishuwa. Atarisa kuno kutoti boy. Yes. Apa tobva taenderana tasakana kakusimba kacho. Tinoratidza kuti todya zvakada kuenderana. Waiziya. Plus tinokwanisa kunyatsochengetana because unoziva kuti ukadana nemunhu mutete ka. Anogona kutadza uzoziva geji yechikafu chaunodya kuti usimbe kudaro unosvikira. But isi takada kuenderana kasaka perfect match. Musada ndidzingisa basa zangu. Unodzingwa nani kwendiri ndakakupinza basa naye. Hansiri ndakasaina kuti upinde basa. Handi ndakatoti mupinze basa. Vanhu vanga varamba matauriro ako ndikazwe kuda wataure matauriro ako iwani. Ndosika wako namasono ndakutoita kakutedzera nenyaya yekuti inyaya yekukuda kwandoita. Ndosika ndakutotedzera matauriro ako. Wasu. Now you're making me blush. Oya nefoni yako inombotitora mafoto usadedzirisa anozorwadza. Wonga anorwadziwa ndatarisa dongorera kuti asikuye. Anorwadziwa wonga iwe. Usamutedzere. Iwo next time ndikakudza nyaya usabvunze. And ndinchida kungoti uziye zviri kuita zviri kuitika waiziya. Kona izini. Ukuitiko zvaunenge uchira chikora che. Ngotenderedza. Kokubasa kwako kwaite sei? Ndikuona mukoma make. Mukoma make? Vari kuita ikoko? Taura nelele. Lele ripi? Uya. Upiko, ndudze tinzwe.
Ndina anotaura senge sengada kukura nyotsoziva. Ureva model. Saka kuti ndokuna mukoma vake. Ndokwavari. Wasiya vachiti. Ngachitaura. All right. Let me say marriage. Marriage ipi? Nyuna mukoma maki. Andina marriage namaki. Zviziva. Hapana chokumboziya nzanda mupfuma. Kati anti matomo marriage. Hatisi marriage kanisede. No. Tai. Kuita chiko. Changu ikadzoka mwani kumudhusha. Aish, unodhusha ani futi? Mino chero. Oh yes. Aiwewe Kwe mfane uri panapo. Wata kugara pachiya pangu ringo. Nchimbotenderedza. Wachayamwe kutambire. Anchimbotenderedza. Kutenderedza chicha unotenderedza pabasa pakwera. Wapedza kutsvaira. Mama kakara. Handa ndiri kutoerenga marara wanga wasiya kundichitoti mufana akakwana here asingatsvaire marara kuno. Iwe Mike uri kubva kupi? Anga asiya marara wokumfano. Dzokera Kunyepa. Sumuka unotsvaira uramba wakagara panopenge. Iri simfane. Vafana vachatikanganisira zvina. Iwe izvezvi pamwe ungori to soft kwaso. Dzokera kwako. Kudzokera kupi? Koda kundidzokera ikoko kutsvina ikoko? Ongosiri ikoko. Ndaudzwa zvese. Kupi koko ndandiri? Dzokera kwako. Kupi? Ndandiri kupi naye? Everyday unenge wakangogumbuka, unongogumbuka nezvinhu zvisina basa. Ndongona model. Ndasvika apa achitopoda saka ameno kanhu kaakanga adonhedza. Saka anga achida kungosungwa ameno vhudzi rake kumashuro kuti awane kupoda zvaanga achita. Ndichitomutaiwa ukapoda so ndokuti kana wakuzotorwa mapictures anonyatsobuda zvakanaka. Andoona bva ndatosumuka bva ndauya. Otherwise matsvina iri uku ndoenda nditoti mufano atsvaire. Andiona. Manje ndokubvuma sei uchidaro? Chiko kondaita sei kona iwe? Iwe unonyatsoziva kuti iwe neni ka takabatana takati nyatsori united kunge Methodist. Iwe wobva wadaro nai. Iwe wakuda kutoti separate ndiwe takanyatsobatana unge skin netight. Hapi kona iwe ngai. Chirega kudaro nai. Siyana nani ngini ndingabva ndada munhu wambona kana achitaura. Wambonyatsomuona matauriro anoita kana ndikafamba naye vanoti kana papiko ndiri kutoda kusimbisa iwe mumwe wangu kuti usafungire zvisiri izvo zvinoparadza musha. Handiona china ibebe wongi ndachera kuona uchismaila wongai. Wongai. Haya saka tata papiko zviya paningirini pachine zvimwe zvoda kuita kana kuti zvangu zvanasi ndapedza kana. Aiwa ndapedza. Patensida shande dziri tu. Vangu ndezvebasa hati shande nemafumbe dziri varipo.